节目时，
zvakatikoshera kupota tiyeuchinzana zvakatikoshera kupota tiimonesana Cigarette.
dzimwe nguva zvinomborwadza Yeah.
Oh.
zvakare akasika umbwende aa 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 asi chokwa ndingachingotaurwa sezvachiri nekudaro akakambo kangafadza vashoma shoma avo chete vanodzama dzama kupinda muninga dzepfungwa ndinoreva avo chete vanodzimbikana kana tarisiro yavo yapanyika sezai pamwe pacho tinoredzwa nemasese nenyongoro sezvigwaya tozokaruka tave mudariro kutamba ngoma yenharo kungorotomokawo zvangu nekuti ndezvemweyaka asi ini handisi muruki aiwa kwete asi inzwai kunotanga minongedzo nezviratidzo kuchiuya yambiro kune upendero wenguva unyoro huno unyoro huno pane zviri kuitika muchadenga Oh,